ndakatumirwa shoko nemadzimai vachinditiwo yaikuru titaura nenawo yemwana anoruvarashi ndobva ndasuma ndobva ndaenda kuvhiriji 1 ndasvikapo ndobva ndati konya yacho ndei vakanzi mwana wenyu uyu ane pamiri ndakati ane pamiri ani ndobva ndati mushedzi yawo mwana ndobvawo naiwe amai vako vari kuti uno pamiri pacho ndepani vakanzi ndipakirisi hanzvadzi yako iwe makabvira kudanana reni nakirisi kuti uzosvika paura zvakanzi takabvira kurakapera amai vako vaiziziva zvakanzi kweti ndakati madzimai inyaya inonetsa ngatisimuke tiende kuti tibhonotaura naamai nini vano munin'ina wangu ndofunga munin'ina wangu ari kweko ndobva tasumuwa nomwana ndobva taenda ndobva tasvika unopira kuna amai nini takati amai nini ndo nyaya iripo mwana yakuti ane pamiri pemwana wenyini Kristu chakagona amai nini papo vakabata mwana ndokubva vamurova anoye iye ruvarasho wacho zvakanzi ndakambokuti kudii gore rakapera muchikanyasvidina pano zvakanzi makatitsuura makati mafambiro amukuita naKristu handisi kwavo zvichokwadi vakatora shamu vakamurova yakapera vakatama murova nezvibage ndopakasumuka amai vacheni vachida kuti vabata ndakati kwete imimi siya vetese siya iva vapari mhosva yavo vega nokuti nyaya ivo vaiziva imimi hamuda kunge vakuzivisa kuti ndozvekuita mwana zvapera ipapa mambo ndakabva ndati zvomochiita manje amaini munin'ina zvaasipo imimi muchiteera mangwana kumba totorana toenda pamambo tonozipira tera nenhawi ndakatarisira zuva rekutanga havana kuuya zuva repiri ndakati ndakutononoka kwamambo ndakati ndine imwe nyaya yandanga ndajama ndobva ndatorana nevana vangu ini ndakati ngatidzokereswe kana ndosvika tatora madzimai ndobva taenda kwaSabhuku ndobva tamupira nyaya Sabhuku akati zvichowadi maita zvakanaka nyaya iyi ndanga ndakaidza saka zvatakutendera kuti panapa nditendere kuti ndikuunganidze nokuti nyaya ino matemo nemupini isi maSabhuku atitendere ndakuchifonera achikore zvichokwadi vakabva foni yachikore vafoni yachikore ndobva tapinda munzira ndobva tauya achikore vakati ndavauye kumwe ndo mafambisiro atakatanga kuita nyaya yedu kuti tizienda kushanda. At Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested. Saka nampa mari utatinge kurito nyaya yenge satya bukita mashiro ndampa mari utatinge kurito ndubadza mari yese saka ndokumvunza kuti ko mari wasaku ndubata kupindura ndubatiza ai nyaya saukure yanga sipo angatiza isita kutwa nyaya chimini katenga bata nyaya chimini yatutane zvokozo moza kwa umilene yaki asita yeshi no kwa yeshi mwana mimba ya
Chris Chicha. So my internet start. Even the other substance one, yeah, you very much. Eh? Who's the last day put you on this month? What one is 6 months? Who's the last day? What was that? As a one, the one who will be my maison. So, I was going to go to security. Trust me. I say, hey, in Suzo, in one member of my police. I say, where's the Mumbai? Once you have to Mumbai, one not 10 days of life. But it's pretty useful. Katunga Komana. Sabaris was a moment. She made no was until must be my economic and my irante. One of the Numbi, Emagaza, American Mimbazi, so come as Chingate. Munudez and Abuchi. Nimbe for this one. Mayaba, Mashata Jefferson. So as it's open, I see I see the thing. Stop Munu Martin running. You to go over steering. One mamma is going. You get in more. Mamma, you can tell you I break the age of 18. And I'm no favor, attended. So when woman and Sanga is also a band, does it? Ah, no. Baba, she needs to but I don't go miss. Mansman good. Drop. Eh, Kumana Gawio, and I would die. Would drop die. Mugarabanga Garaba Garab. I should be a much side. I don't know some of the ages in away. I don't know what I look. And 18. So I should pause my next week. These 2 months ago. And as now, Jumba charge after too much dinner to Mosarvis. I must be so. I just now I was a sheep. I didn't want to yes, not